Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Makadi salubwanani kunjani kukwasisana tichisangana zvekare pachirongwa chamunofarira ngatidzifambire tirikudzifambira tiri muno mumastudios edu live from Harare Sly Media TV tirikufamba tichitaura dzakasiyana-siyana patiri kusangana nemi muchirongwa chedu chinonakidza ichi uyai titaure titsanangure but before tisati taenda kumberi tisati tapinda munyaya ndoda ngoti ndikuzivise about our winter video promotion tiri kuti isusu uyai nemavideos enyu kana musina video taurei nesu zvekare tinokuitira ka video kenyu for just $15 but video renyu riri kufanira kunge riri a 30-second video tori player pamaprograms edu akafanana neiyaya atiri kuita kana mamwe amungachuza munoona kuYouTube kwedu tokubhadharisai $20 chete mutengo wakaderera zvakarohwa nechando zviri kunakidza zviri kudziya but tine terms and conditions tiri kuti uya ne just 5 videos a minimum of 5 tokuitira ma play ako ma adverts ako video rako rinenge richiplaywa pa advert yaunochuza iwewe kuti ndoda kuti mundisire pa program iyi zvinhu zvako zveita zvakanaka pachirongwa chedu nhasi tiri mu studio tine guest yedu mama Leti Mavura mama vakasangana ne problem vaigara muimba yavo zvakanaka zvinhu zvese zvichifaya asi mumwe musi zvakazongochinja murume akazoshanduka vakazenge varwara asi mukufungira kwavo mama vari kuti pane chivanhu chakaitika nokuti vane kwavakazofamba vakabviswa bhonzo raita kunge rine tsono pahuro pari zvino izvi mama havasi kukwanisa kubvumidzwa kuona vana ngatikwazisei mama mama ndinokwazisai makadii zvenyu tinokutambira iye pachirongwa totenda kuri seiwo kumba aiwa kumba kutsvene handiti nyaya yenyu mama makataura inini kuti makarwara ndokumbira munditsanangurire mukurwara kwenyu zvakatanga sei mukurwara zvakatanga sedream ndakatorara usiku ndakangorota ndatoiswa chinhu chakangouya kunogara pauromba ndatotanga kukosora pandatoudza mumwe wangu angari pasaidi kuti pane chinhu chandigara pauro pane chinhu chandigara pauro saka pandakataura kudaro akanditi ndonotora mvura uite sei unwe sana nditori nemwana ndaine baby ndaitoyamwisa kamwana kamukomana kanga ne about kuma 1 year pandanotora mvura vandanwa saka mangwana acho makuseni vandatoti zvinhu zvazva zviri serious vanditi endai kuhospital ndakatoenda paclinic ndikapiwa mapirisi ndikatariswa zvese vakati hapana dambudziko rataita sei rataona zvinhu zvese zviri right asi takutongopa mapirisi kuti pamwe muclear pamwe muda kuita matonsils ndozvavakangotaura mapirisi aya akatoramba kushanda vandambogara vandatovaudza kuti regai ndimbotsvaga zvekuita vandadedzwawo nevaroora vangu vakati tete chimbosvikai kuno zvamati masangana nedambudziko rakadai mumboonawo vanoita sei vanobatsira pandaenda ndo pandakabva pamba asi pandakabva pamba time iyoyo nekuti munhu asingabvumi
zvekunobatsirwa ndakabuda pandangoenda sendiri kunoona ndaindoda unoona mwana wesista yangu anga ane mwana. Saka pandakangoendawo kunomuona chibva ndanoita sei, ndatonotaurawo dambudziko rangu kwandakaenda. Ndanotaurawo bva ndanzi havana zvavakataura kangondipo zvekunoshandisa mvura yawo nekunogeza chichibva ndangonosvika ndichiita saizvozvo. Saka vakanditi endai munogeza munonoonawo zvinoita. Saka pandakanogeza ndapedza manhere achona zvakaitika ipapo zvanga zvakaoma, zvanga zviri zvangu ndega nemwana, but ndakashaya kuti zvafamba sei. Bhozi ndakangoita semunhu atomuka atogara pane mwana, ndatobata mwana wangu bva ndashaya kuti chiri kuitika, bva ndakutoona vanhu, but ndaenda sort of yekuti ndimirirei, but vanhu ava vakabva vachindibhaibhisa ndiri mumotikari, but mumotikari munhu andakagara ndichitoita semunhu asina kusimira. Ndatoshaya kuti zvakafamba sei, but handina munhu wandaitsanangurira zvinhu zvandaisangana nazvo zvakafanana neizvozvo, but ndaingotsanangura nhau yekungoti ndikuita sei, ndikurwadziwa, pahuro pangu pari kurwadza, ndosvika zvandaingoita sei, zvandaivaudza. Saka vandaenda the following day ndakazodzokera panditi munodzoka, pandadzoka iri Saturday pandanobetserwa futi pandadzoka. Saka kubva musi iwoyo wandakaenda vanhu vakafona, ndasvika ipapo vakabva vanditi muri kupi. Alright, musati maenda mberi, murume wenyu zvikonzero kana kuti chikonzero chaipa pakuramba kuti munobatsirwa ndezvipi? Chikonzero chaingotaura aingoti inini ndiri Muslim nechitendero changu hazvienderani, ndozvaaingotaura. Saka ndikati but ndiri panguva yakaita sei ndiri kurwadziwawo. Saka vanangoti zviro zvokuti munhu semunhu unongonzvengawo, munhu unongoti nokuti life mupenyu ndewani, ndewangu, ndini kurwadziwa futi ndiri kuita sei, ndiri kukunzwa. Saka kubvawo ipapo ndakangoenda 2 days idzodzo dzandakaenda handina kuzodzokera. Saka akabva atotanga kuti kunge atoine suspicion. Saka pandakaendawo bva ndatongonzwawo pakazonyanya kuti tinetsane. Ndakanzi tengai mugoti wekuti munobikisa uyereswe, bva wangonotengwa bva wayereswa. Vandasvika bva ndanonzi munogeza, mukageza moita sei, mobika nawo, ndomugoti wenyu wekuita sei, wekubikisa. Ipapo pakabva patoita hondo pamugoti iwoyo. Aiti chii murume? Vautora kupiwa ndianaita izvozvo zvekuti uinzi upiwe mugoti chichi. Saka vakaita zvekuti kurwara kwandakazoita zvakabva zvazoita serious paSaturday yachona Monday. Ndakabva ndatoita serious, munhu akutowedzera kuita sei, anga kuda kutoita kunga rurasa njere. Saka akabva anditi kwawaenda ndokwakonzeresa, ndozvaakabva ataura. Saka mwana vakabva anditi ko imi mama maendere, ndikati situation iri pandiri, hamusi kunzwisisa zvekuita sei, zviri kuitika. Ndobva pakabva patodedzwa bamukuru, vakabva vauya. Vasvika bamukuru vakauya iri Wednesday. Vasvika ndobva ndaitirwawo maprayers ekwawo kuchechi kwawo, bva zvatonoita bed to worse. Ava bamukuru ava mama ndibamukuru vapi? Mukoma wemurume wangu, first born yemumba mavo nemukwasha wawo. Saka ndo vakabva vauya kunondiitira maprayers, zvikanzi aiwa hazvisi zvekuti toda kutokubetserai kuti zvinhu zviite zviri nani. Saka pakundibetsera paiva kuita maprayers zvakabva zvaita worse zvinhu izvi, vakabva zvatowedzera. Saka vana vakabva vavabvisa pamba, mwana mukomana wakabva wamutuma mutauni, baba vacho vakabva vabuda. Vandasara ndina bamukuru nemukwasha nemwana wavo musikana nekamwana kadiki, nokuti vamwe vava vanga vaenda kuchikoro 2, vandasara nekamwana kadiki. Saka bva vaita zvavaitawo maprayer, vaiprayer nemusikana webasa nandinaye pamba, maprayer vaiprayer. Ndobva chandiri kurememba chandakavaudza, bozi vakaita sotofu ndakadonha pasi, zvandamboita kunge munhu atonyarara pandazomuka. But pandakamuka ndopandakabva ndavati mukundiita sei. Minamato iyi kana kuti maprayer amuri kutaura, maprayer anga akaita sei avainyatsoita pamuri? Maprayer avo anga echimuslim, bozi ava vanonamata Muslim Islamic. Ndo mabetserero avaita kuti isusu ndo zvatinogonawo kwatiri.
saka zvakabva ndamuka kudaro bva zvatoita wesi mwana mukomana achibva azodzoka akatodzoka ndamuka but vatopedza ndobva wazondigarisa padhuze naye nemwana wangu mukomana wayo patagara padhuze vawatanga kuita mapureya yawo ivo vakumudza kuti iwe uchiita so vauya nezvavakauya nazvo ndikabva ndanzigezai but pandakageza ndakabva ndatoita wese zvekuti handichatozivi kuti zvikufamba sei ndo pandakatotanga kutorumuriswa mwana mukaka manheru yacho iwayo ndichibva ndatobuda musi wacho ndibva ndatoti ndiendesei kumba ndipo sekuru wangu wanga watouya vakauya makuseni manheru wachibva waita sevachibva wadzokera kumba kwaumasikati manheru kwachona ndobva zvatosara zviita siriyasi vandonditi vandinoda kuenda kumba kwana mama kwana mainini munin'ina wababa abva varamba vakati kwamudhara hauende ndingatokuendesa kwasekuru saka baba vangu vanogara baba vaigara vachitungwisa sekuru vanogara kungori kumwe chete ikoko saka bva vati hauende ikoko tingatokuendesa kwasekuru saka vakabva vadhiraivha vese kwakasara bamukuru 1 vandaenda nevamwe bamukuru nemwana wangu nemukuwasha mama sori nekupindira pane pandoda kuti mujekese tisati tabuda kuenda kwasekuru kuchitungwisa mapureya echimoslem amuri kutsanangura nezvawo kuti maitirwa tinoziva zvakafanana nekumapostori vanhu vanonzi akabatwa pamusoro akaita sei ndoda kuti munyatsojekesa kuti mapureya aiitwa yanga ari mapureya emhandoi mapureya avaiita vabati pamusoro vaiverenga manhingirikini anonzi mache uyu yavanoverenga makarima avanoverenga arabic yavanoverenga yekurani ndo yavanenge vachiverenga kuti munhingirikini vachiti tikuverengera munhu kurani ravo kuti rinogona kumubetsera nokuti vanobhilivha kuti rinoita sei ndo zvatinoshanda nazvo muchiarabhu but time yacho iyoyo hazvina kuita saizvozvo zvakabva zvatoita wesi pavatora even mugoti uya vavatanga kushanda nawo saka zvimwe zvachona handizozivi kuti zvaifamba sei nokuti pamwe pachina ndakabva ndatombotora inenge time but time yandakamuka pakauya munhu wandaiwirirana naye musikana wepanext aipota achira hake mvura pamba petinonina ndakavati munopota muchiuya muchichera mvura yekunwa saka akabva auya akadedzera paakadedzera kuti paakandidedzera zita remwana ndoputime yandakazvinzwa ndakaita kunge ndopandakabva ndapepuka saka makabva maita kunge mumba manga muri dhaki pandakapepuka maa muri dhaki muchibva mabatiswa malaitsi saka ndinokwanisa kutaura nawo akabva abvunzwa kunzi maisi akatodedzera kuti varipo here vakati havapo vachera mvura yake vaaenda saka kubva ipapo bva zvatoita wese handina wandazomboonana nawo pakabva pazouya mwana wameiguru musikana mwana wemunin'ina wavo vandatonzisiya mwana ipapo utoita sei tiende kuchitungwisa vandazoenda ndokuenda kwandakaita vavasvika ikoko vavaita vavadedzera yavo koko yanoiti hadhani yavanodedzera vashandisa kabhuku kavo kanenge kane madhuwazi anonzi madhuwazi kuarabhu apa vashandisa madhuwazi aya vachiita anenge achidedzera munzeve dzangu vakadedzera kudaro ndokuenda kwavakaita kubva ipapo hatina kuzomboonana nawo ndobva akupota achiita sei kana kuzofona kana foni handina kuipiwa vakasara nayo vakairambira yandaishandisa saka vakasara nayo kumba pandatovati nditumirei foni vakabva varamba vaipota vachiuya kunondoona vachipota vachiuya kunondoona saka pavaipota vachiuya kunondoona svikawo sekuru vazoti zvinhu zvachinhu zvatonyanya kuita siriyasi ava vanga vasisauyi saka baba vakazosvikawo pakuudzwa ndopa vakazouyawo kupi kwandaiwe vauya vavati ko mwana aregerei kuuya kumba hapana akapindura time iyoyo inini ndahanditoriwo siriyasi zvezvokutoti handichatoziva kuti zvinhu zvokufamba sei zvimwe zvachina ndaiziva zvimwe zvachina ndandisingaite sei ndanga ndisaziva but zvimwe zvachina zvandairimembawo nokuti kumwe kwacho kwavaitondiendesa vaito vakatondiendesa ikoko ndaitoona kuti situation kwandave ndaitoona kunge ndatokune imwe nzvimbo isitori pamwe pachina ndaitoona kunge ndiri mumaini kunge ndisisiri muzimbabwe ndona nyika yaisi
nyika mandoita sei mandogara. Saka zvaingouya mavhizheni akangosiyana-siyana ndosvika ndazoendawo kudzokiswa kwandakabetserwa kuyakwe ndopandakatanga kuita zviri nani. Ndakaenda kuiri Wednesday ndakaswera ndokunga ndakazodaiso tichibva ipapo ndopandakatanga kuti zviri nani pandanosvika ndichinogiza handatobikirwa chikafu vandadya. Ipapo ndakutotaura but ndanga ndisingakwanisi kutena mutsipa kudai. Ndaingoramba ndakati asi ndakangotarisa kwandinendiri kana munhu akasvika kuti ndidai ndisingakwanisi. Saka vandambosvikawo mainini wangu akasvika wakatonditi ita so vandatovati handisi kukwanisa vandatorara vandangogiswa vandarara vandazoenda kumba kwemuroora wangu vandagara. Ikoko ndakagara dzinenge 3 weeks pawazouya unonditora zvanga zvaanani. Iwewe kumurume wenyu here? Ehe, but vanga vasingauye kunondoona futi ikoko. Asi kwamaibatsirwa uku zvainzi chii kwamaienda? Kwandaibatsirwa pekutanga uya wandakakudza kwandakatanga kuenda vakati handisati ndakutsanangura ndichiri kuda kuita chi handisati ndakupatsa taura dare renyu kupatsananguro nokuti ndiri kunzi ndimbotanga ndaitira kuti munhu aite sei aite zviri right. Saka kana aita zviri right ndozotaura chi ndozopatsananguro dzangu. Saka ndozvaakangoningirina zvaaingotaura achiti ndikumbotanga ndashanda ndichivaka chi dare renyu ndichirapa munhu. Saka achivaka dare dzimwe nguva tsananguro dzacho inini kwandiri dzandisingaite sei dzanga dzisingasviki nokuti ndanga ndiri munhu aita sei airwara. Saka dzaizopiwa mai nani nababa nokuti vakazenge vawepo chi vese amai nababa vakazenge vawapo pandairwara pacho. Saka tsananguro dzimwe ndo vaidzita sei vaidzipiwa nasekuru vavaipota vachiuya vachinzwa kuti zvakamira sei. Kwamakazoenda mukanopiwa tsananguro mama, ndoda kuti munditsanangurire ikoko tifambe tese muchinyatsotsanangura kuti zvakanzi chii chakakonzeresa nokuti mazobva kubatsirwa ikoko murume vakazokubatai here nokuti manga manzi muri kuenda unorapwa? Ya tiri kuchitungwisa aiuya apo neapo nokuti tichine communication even nasekuru wangu vachine communication vaipota vachimuudza kuti uyaone chi mudzimai wako. Saka paaiuya achiuya aiuya asi kumba kwemuroora wangu anga asingasviki aigona kunditi ngavauye kuroad vaonera kupi kuroad. Saka pamwe pachina aitouya nasekuru ndobva ndamuonera upi tongovaonera kuroad ndodzokera kumba. Pamwe pachina aitouya atenga kana maheu kana chikafu zvakaita nandusi aiuya nayo obva atonditi wabikirwa nemwana zvatengwa zvagadzirwa nemwana wako osvika ondipa. Kwamakazonobatsirwa imimi kuti dambudziko renyu rinyatsopera? Kwandakazonobatsirwa dambudziko rangu ndabva kuchitungwisa zvazoita futi wese zvasiriasi ndakazoenda kuWarren Park D. Naenda kuWarren Park D pano munhu wandaifamba naunoti mazita handaabvumidzwa ayoka. Saka panewo madzibaba aindibetsera kumba kwehanzvadzi dzangu kwandaipota ndichienda nehanzvadzi dzangu nevaroora vandaienda navo vandaifamba navo. Saka akati inini ndiripo pakuti zvavari kutaura zveshuwa munhu ndakabva ndatovatsanangura saizvozvo asi handinaita zvekuvatsanangura kuti munhu ndoda kuti zviri pahuro pake zvisadzike. Zvikadzika tinorasikirwa nemunhu ende nechida kutaura kuti kuronga kwaMwari here kana kuti chi kwete. Asi kana Mwari kusiriko kuronga kwake nguva yavo isati yakwana vanoita sei vanorarama. Asi kana Mwari wariwo wakazvironga tete vanoita sei vanoenda nokuti hakuna mweya unokwanisa kumisa chi nguva yaMwari. Saka ndozvanga zviripo. Saka ndobva vanditi zvoni inini ndikataura kana Mwari achindiudza kuti tete vanorarama. Saka regai ndishande navo. Abva vatanga kutibetsera vachititengai zvakafanana malemoni chichi mukaka tichishanda nazvo kusvikawo wanditi inini pane achazouyawo achivayambutsa asi ndiri kuvaka munamato wekuti vakunde vazowana wanoita sei. Pane achauya inini chikamu changu ndinenge ndine chikamu chandinenge ndaita asi chichadarikawo pane achazouya kunofinisha chi
basa randinenge ndichiita nokuti pane panopererawo inini pozouyawo anosimudzira zvishuwa takashanda nawo asi vaiti kana makurasika nechikudzorai kuti kwamaenda hakusiriko fambai makadai saka vaitibatsira vachitibatsira kusvika kwazouyawo hapana kuita nguva pangoita 1 week vataenda pane mumwe pachibva pazouya tazofonirwawo nemumwe wakatifonirawo akati imbofonirai munhu madzibaba mutaure nawo ndobva shuwa tawafonera vakabva vati munowanika papi apa tavaudza ndobva vauya vakasvika ndakarara ndisingatokwanisa chikafu kwanga kwatobikwa poriji vandatadza kudya poriji riya sokanzi musavamanikidzi pakwabika chindopa vakabva vati musavape chikafu nokuti zvinhu zviri pavari zvikuda kutotanga zvabviswa nyangwe mukaita sei hapana pachinoita sei pazvimbofa zvakabva saka mukavapa chikafu nezvandapiwa zviri pavari kuti ndiite sei ndizviite saka havadi kudya ndinoda vasina kudya saka zvishuwa ndana kupiwa chikafu vakauya vakanditi chibatai padumbu penyu mubva mandashama bva vatoti maoko angu handiti mese mukuyaona vakatouya nezvinhu zvavo zvishuwa vakapfeka hembe dzavo munhu wese aripo magemenzi avo zvinhu zvavo vakabva vatobisa maoko vabudisa chinhu chacho chinhu chakabudiswa ichani chakaita sei ranga iri bhonzo rakaita raundi but ranga rine chuma netsono 2 saka bva wanditi pisai tsono mogona kudziflasha mutoilet nokuti wakanditi tsono idzi pamuchapisa tsono dzichasara asi modzinonga modzikanda mutoilet modziflasha saka ndozvatakabva taita saizvozvo saka vatagara wachingopedza pawakabvisa ndakabva ndatanga kuita kunge ndinotsvairwa muchest saka after that ndanhingirikina ndobva tawafonera futi vakati zvinopera hazvina kusati zvaita sei zvapera inini chikamu changu ndaita sei ndabvisa asi zvimwe zvacho handizozvigona vatazosanganawo futi nemumwe anga ane dambudziko rinengewo rangu abva atonditi inga wakutorwara zvakafanana nani neni inini manje ndinotobva kwamutare murume wangu atori doctor but haatombonditarisa but ndaitoenda naye kwandaibetserwa musi iwoyo vandatomuona akufamba zvakanzi pane kwandakazouwanawo kwandakaenda kudz saka ndogona kuita sei kuperekedza abva atondiperekedza obva ndaenda zveshuwa vandatondiperekedza vandaenda naye abva atotsanangura zvanzi ndiye munhu wandaitsanangura ndine mumwe wangu wandiri kurwara naye wandaifamba naye ndakati kana ndamuona ndichaita sei ndichamuwinza ndobva ndati vandondibvunza kuti chii zvikanzi pane zvinhu pamuri zvinotoda kubviswa nokuti ndaiti ipapo nanawo kuti ndikamedza mati aidzoka akaita furo anga asingaite sei asingadziki saka ndo problem imwe yanga yasara ndikanwa mvura yaidzoka rafuti raita sei yaita kupupuma rafuro richidzoka mukanwa vandatovaudzawo vanhu vandaigara navo ndikati ndozvasara ndinoti ndikanwa mutonge pane chinhu sotochiri kuita kuti mati aya aite sei afufume zviya zviya ndobva atondi murume wangu ndidoctor but hazvishandi saka hande ndinokubetserawo unombonobetserwa matasvika ikoko zveshuwa takaitirwawo nemunhu akatiitira namadzibaba akatiitirawo pamba anoitira pamba pavo akanditi zvinoda kutobviswa abva aitawo zvaakatoitawo vaabvisa pakabva pabuda ngirikini vhudzi rine ganda akabva ati ganda reshumba ganda racho ranga rakanyatsoita sei changa chakaita handisimoziva zvakaita zvimadumwa zviyazve mukamboona vanhu vanenge vane dumwa rekudhara vana vaimboiswa chichi ndozvo zvanga zvakaita izvozvo saka abva atotirakidza akabva aisa mubhaketi akati zvoni ndinozorasa ndini bvawo ipapo handina kuzoita sei handina kuzozvinzwa asi vese vanhu vamaifamba muchinobatsirwa navava vaitsanangura here kuti zviri kukonzereswa nani uye zviri kubva papi zvinhu zvese izvi vaikudzai kuti kana muchida kuti uvaone tinoita kuti waite sei uvaone tiwashedze asi kana usingada uchingoda kuita sei kungobetserwa tinongokubatsira woita sei yako woenda asi kana uchida kuona vanhu uchida kuwaziwa tinowadeedza asi mima makachuza kusada kuvaona
ya semunhu anga achiri kurwara pekutanga ndakati handidi hangu kuita sei, ndinoda kumbotanga ndaita sei, ndapora. Saka zvokuti munhu anenge achirwisana naye, saka ndobva ndavati ko ndikambotanga ndapora. Asi vakanditi kana wapora unogona kudzoka uzoona zvinhu izvi vanhu ava vanhu vakanga vakakugadzira ndinowashedza. Zvese izvi zvichiitika, ko murume aiuya here, maitaura naye here? Zvinhu zvaaikwanisa kuita time yandinobviswa chinhu ichocho aifona. Saka ndozvaindishamisa kuti muzivo vaitokudza kuti manje muchasvika muchinoreceiva ko muchisvika kumba, ende zvesho taisvika ine mamissed call. Obva ati chii? Okutokuvhunza kuti uri sei, obva watoti ndiri right, otokuti musafambe fambe, handiti muziva kuti kuwana kunze hakusi kufambika chichi mugare pasi. Ototi right. Nokuti aitongoti time yayo vaitokudza kuti uchasvika vachifona, vaitosvika kozi yaitoita sei yaveko. Saka vaitokubvunza kuti wafona here, wototi ndasvika ndikataura navo, obva wati right. Saka pamakazoita raiti mimi mama, makazodzokera here kumba kwenyu muchiti ndapora? Pandakaita right ndaakutonzwa kuti aiwa iko zvinoizvi kana kuwacha kana kubika, nokuti kana vana varoranga kutondisira vana vachitorina kana kuenda kutauni kana kutosiya svika tawacha tabudisa washeni taita sei tawacha zvese. Saka po pandakatovati kana even munhu aindibetsera akatoti tete maaraiti, nokuti aitonditi kana ndikasvika aitoti tete machi haiwa iko zvinozvi maaraiti. Ndikati zveshuwa kana iko zvinozvi maaraiti, kwangosara kungonzwa nyama kuita sei kurwadza. Vakati sezvinhu zvanga zvakaiswa hazviperechi, hausi urwere hwaMwari. Urwere hwaMwari ndonoita sei unonzi unobva wapora ipapo ipapo, but usiri hwaMwari hunonetsa, nokuti runenge rwakapinda muropa munyama. Saka zvinongoda kuita sei kushinga kwenyu nekutenda kuna Mwari, munopora munotofamba kutoita munhu ari right. Saka ndazobvapo ndave nani ndaraiti, ndakabva ndazoenda ndadzoswa kumba, ndadzoka kumba ndopatakanonetsanazve futi. Vandadzokera kumba kuhanzvadzi yangu, ndachidzokera kumba kuhanzvadzi yangu ndakabva ndazodzokera kuchitungwiza. Ndaenda kuchitungwiza ndakabva ndazoonawo munhu wandaiwiriranawo naye, akabva andirifeyawo kwakandirifeyawo kuchechi kwavo vandaendako kunoitirwa manhingimatu aya yandaitaura yaya. Akati iko zvino izvi vanhu ava vakambouyawo kunoku, mwana uyu achichema. Ndopandakatotanga kunzwawo kuti vakatombosvika kupi ikoko kamwana kadiki kachiita sei kachinetsa. Hanzi ndakatowatiwo daidzai amai vemwana uyu aite sei abatsirike, kamwana kadiki kaikai. Saka hanzi ndozvaakawaidza nokuti akachema, zvokutoti kana mukadzi wacho munhu anoshanda naye akanga atoramba kuita sei, but akazobuda aona kutambudzika kwemwana. Saka iwo akatoti chakamunetsa ndechekuti vanhu vese vakatiza, even munhu anga ane mwana vakatiza mwana uyu vakamusiya rega. Ndakabva ndatovaudza kuti pakabatawo munhu paakahaka akati dedzei mai vemwana, ndokuti mwana uyu aite sei asacheme, ende ndokuti mese muite sei mubatsirike. Asi mi muchizodzokera muchinzi madzoserwa kunogara kumurume wenyu, chii chakasvikoitika ikoko? Chakasvika kusanowira nokuti kwanga kuna mama amweni wangu. Saka even kutogara padhuze namama acho naamweni wangu airamba, aitonditi ibva pana mai wangu. Kana kuti nditogara musitting room, kana ndikatopfeka hembe dzangu dzokunoita maprayers, aitonditi zvonokuita kunge munhu anonamata stereki. Ndakatosvika ndichitopfeka ndakutoita kupfeka magauni angu ekuchechi, nokuti ndekuchechi kwandakuita sei ndakuenda. Ndaitopfeka magauni ndichinoita swala yangu, akatonditi zvonichi ada kuzviita munge munhu anonamata, vachibva vatoseka. Vaitoseka vese nani namama, but ndisina basa nazvo, ndaingonopinda murumu mangu ndoita mapreya ndodzoka. Saka ndobva ndatongobvawo ipapo pandakaendawo ikoko ndokubetserwa kaakazoita. Wakati aiwa pamwe munhu akauya ndakaudza pamakaitirwa akaita zvisirizvo, nokuti zvimwe zvachona hazvisizvo zvandanga ndakaita sei ndakataura. Vangadai vakandishedza inini, asi kuti handingosvika ndisina kubvumirana newaridzi
wemumusha vasina kunditendera kuti uyai, asi dai vakanditendera kuti ndiuye kunoita chaizvo chaizvo nemazvo dai ndakauya, asi kuti havana kuda kundideedza nokuti mukwasha wacho paakatopiwa akatoti aitotyawo nekuti aita naatizvara vake. Saka zvikanzi inini dai vakandisvedza dai dambudziko rese rakaita sei rakapera, rakatopera zvese, nokuti munhu anobva atobuda ipapo ipapo achibva abvisa zvinhu zvake ipapo ipapo zvese. Muchidzoka futi kubva kumba kwenyu kwamairapwa muchisvika kumba nokuti mamasiya vana including mukacheche aka, vana vakasikokutambirai sei? Vana ndanga ndisisatauri navo nokuti chavaitoita waitongobikana ndikavabvunza chakati vanga vatisina kana nyaya, nokuti ndopaakabva anditi vana ivavo kutoti vataure newe ndini. Saka ukatotadza kutodzikama kuda kutoita zvinenge zvekuonererwa hautombokwanisa, hautombofa wakawaona futi. Saka vana vese vaisakukwazisai here samama? Ndaitongogarawo ndiri ndega, ndikangona kangoedzawo ndaingotsvairawo mubhedroom mangu ndotobudawo ndogara panze. Vana vangona kungoti mamuka sei mama, zvatopera. Asi mimi semunhu akazvara, mwoyo wenyu wainzwa sei vanhu vachisuduruka pamuriso? Ndaibatikana, saka pandaigara ipapo ndaigara ndichichema pese muzuva raMwari rega rega ndaichema, ndisingaregere kuchema nokuti even kamwana kadiki kanga chisati kakura kanga singatombobvunzwa kana ndikamubata waibva wauya kunomutora. Even tumasisters twachona twandisiri tudiki but toibva tatotumwa kunzi nemunotora mwana. Saka nditori munhu aigarawo ari ega. Kana mapoto angu achona ndaiti maplates angu ndanga ndisisakwanise kumashandisa nokuti kana magetsi akaenda ndandisingakwanisa kana kutora poto yokuti ndidzise mvura pamoto nokuti zvese vanenge vakazviita sei vakazvibata. Saka izvezvi relationship yenyu nevana yakamira sei? Iko zvino izvi vakuitawo vachiita sei vachidzokedzana nokunga vakuonawo nekukura, vakuzoendawo vachinozivawo kuti zviya zviya zvinhu zvevakuvhurikawo mbijana mbijana, nokuti vanotombofonawo nokuti pavakatouya vakatofona sepapa nezuro vakaisa message, akaitexta prisco pandamufonera zvikanzi ndachida kungonzwa kuti muri sei nekamusikana kenhamba 3 ndakati ndiri right, zvikanzi tatokusuwai tachitoti ndichazokuonai rini, pandamuti ndakamboya pai patakafona pai hamana kuuya, zvikanzi ndichazoya kunotora mafuta ndokumbira mundisire chidhata reapp nokuti handina dhata. Pandamuti alright, ndikatsvaga ndikawana dhata racho ndichaita sei ndichakutumira, nokuti ndaimbosangana pane pandaimboendawo basa kuMablerain vaiuya nehanzvadzi yacho vanga vakupota vachimbouya vachiita sei vakauya kanenge ka2 vachindiona. Saka aiyo pavaiuya ndiri kubasa kana ndine mari ndaingoita sei ndaingovapawo vasikana vakatozosvika hanzvadzi yachinangati makunyanya kuvaspoila vana venyu ava mama, nokuti pese pavauya vanotoziva kuti takasangana namama tichapiwa topiwa mari. Asi vagere sei izvezvi vana vachigara nababa vavo vemusiko? Last year pandakapedzisira kuonana nawo December, handizivi kuti kumba kwacho vanenge vakagara kugara sei, but sematauriro avanenge vaita kwandiri ini ndakangotorawo matauriro avakaita sei avakaita, because vakatiti iko zvino zvitete havasisina chikenani nawo zvavaimboita kudhara, rudo rwavanga vainarwo zvese zvataiti tikataura vaitinzwisisa, iko zvino zvachaita sei havachambotinzwa, nototi pamwe pachona unotoda kutaura kana kuti kuchikoro kudiwa chakati kana kuti chakati chiri kudiwa kuti ndoda chakati chekuchikoro, havachaita zvavaimboita. Respondi yacho yaishoma, havachanyanyo responda semarespondi avaenda even kukamwana kamukomana kadiki, respondi yavo yaishoma, yakuwandira kunani kuna mainini wacho.
Alright. Tichipedzisa mama, pane pandakuda kuti timbotidzokerewo mashure mbijana, mumbonditaurirawo pakuzosvika pakurambana kwenyu. Musha wenyu mimi makavaka sei, mugere sei, ende mukuzosiyana nababa mune zvamakawanawo here zvamakapiwa? Musha wedu tanga takawaka tine full house yatanga tinayo iri muBelvedere. Koita stand ini ndaiziva iri stand nokuti handinazosvika ndichinzi pakuwakwa, yakatengwa 2020 yanga iri kuGreenlawn, neimwewo neimwe iri kuBorodale. Saka mamwe mastendi zvimwe zvinoaita ini private, nekuti munhu wanga ane wataishandawo naye zvimwe zvachona aitiwo zvinoda zvinenge zviri zvakewo semunhu wemurume, nokuti anga asingakuudzi zvimwe zvachona zvinenge zviri secret kwaari. Munoziva vanhu vechikadzi, asi iyoyo paakatenga akanorakidza hanzvadzi yangu festival wenumber 3 mumba medu nesister yangu neimwe hanzvadzi yangu. Saka pane hanzvadzi yangu kwakuya uko mumwe wacho nekuti aitomboshanda kupe, aitomboshanda kumba kwangu kubasa. Saka kubva ipapo ndo maasetsi atinayo, mamotikari kwava nematraki 3 nemotikari diki dzanziripo 4. Dzimwe dzachona dzanzakapiwa hadzo nabamunini kuti washandise. Saka ndo dzimwe motikari dzanga dziriko. Imimi makazowana chii? Inini ndakapiwa 1, akanditi ndokwanisa kukupa motikari 1 pamatraki 3, imwe yachona yediki. Ndobva anditi ndokupa neX5 motikari yeprivate, akati nokutora masofa nemibhedha handizvozvo nemaplates amwe emukicheni nestove. But zvinhu takazvibvisa zvisiri zvekuti tataurirana, nokuti stove yanga isina need nokuti pane vana plus yainenge iri fitted. Zvinhu zvedu zvanga zviri zvemafitted, even kitchen yangu ndakaita fitted. Saka kitchen unit yangu yanga ingori iyoyo, wardrobe yangu anga angori mafitted. Saka ndozvamaitira ndakaita mavakire atanga takaita, kuti zvinhu zvese zvanga zvingori zvemafitted nematebhuru. Saka mubva angobvisawo zvimwewo zvanga zvichibvisika kitchen unit, hapana paunobvisa makabhodzi. Saka panga pasinawo, hapana paunobvisa fitted wardrobe. Saka ndangozvisungawo zvakadaro. Asi imi makagutsikana here nezvamakapiwa, zvamakabvisirwa pasaidi nzinde zvenyu? Inini kugutsikana handina kuzogutsikana nenhau yekuti zvinhu zvindakazvisiya zviri zvinhu zvanga zviri right, zvisina kufa, zvisina kudestroyiwa. But ndakazozvipiwa mumaoko mangu zvadestroyed, zvafa zvese. Hapana changa chisiri chipenyu. Even mubhedha ndakasiya mubhedha uri mubhedha munyowani usina kusakara, usina kubvaruka. But ndakazoona zvese zvangoita sei, zvese zvangosakara zvese. Nokuti zvinhu izvi ndakazisiya ndofunga ndakatombogara dzinenge 1 year, ndatombobva ipapo, ndakatomboita 2 years. After akazouya kunoita divorce last year muna March, ndobva akazouya unoti handichaita sei, handichada. Alright. Maita basa mama, tinokutendai nenguva yenyu yamatishanyirawo muno mumastudios edu. Musati maenda, ndisati ndakusunungurai kuti muende, mati akazoya muna March achiyozokupai divorce kuti handichada rinonzi gupuro. Zvikonzero zvanga zviri pagupuro iri zvanga zviri zvekuti chii? Haana kutaura, akangoti nini handichaita sei, handichada mukadzi. Ndomatauriro akaita. Nokuti pekutanga akatanga kuenda kunotirapisa mwana wenyu, abva azodzoka abva azoti handichada mukadzi. Pamangozvitambirawo? Handina zvandaikwanisa kuita. Kana munhu ati achada haite sei, haachada, mandangozvitambira saizvozvo. Ndobva azoti zvoni, saka zvinhu toita sei, ndozozvitakura ndichiuya nazvo.
anga asingatodi kuti nini ndiite sei ndidzoke kumba saka ndati ndichauya ndosvika ndinouya ndichitora ndoona kuti ndinorongedza sei zvinhu zvangu but zvakandinetsa ndakatosvika zvinhu zvese zvaita sei zvatobviswa zvatorongedzwa kare hazvisi sitorimo mumba macho zvatoiswawo cottage ndokwazvanga zvave zvatosungwa zvaiswawo cottage saka hembe mablankets zvese ndakangosvika zvinhu zvachina zvese zvangosungwa ikoko zvangoiswa ikoko saka chandakangobvunza kuti ko munozondirongedzera sei ndisati ndaita sei ndauya ndisipo muridzi hapana akapindura. Alright. Tinokutendai maita basa mama. Changa chiri chirongwa ngatidzifambire panga tichitaura namama Leti Mavhura muno mustudio vachitsanangura nyaya yavo zvakafamba seiko kuti vazosvika pakurambwa nemurume hanzi vakangoti vakarara vakanzwa kunge vamedza chinhu pauro asi chakazovanetsa nekuvashungurudza kuti mumwe wavo uyu aiti musi wavaenda unobatsirwa ndo musi wavaidzifonera. Tinokutendai nekuramba muchitifollowa muchisubscribe kumavidheos edu. Ngatisangane zvakare pachikamu chinotera tichidzifambira. Zita rangu Shorai Murwira. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 77487 2063. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe.